tiri panew twist ipapo. Hanzi zvakare pane Dhirezi ramakamboda kupa Tambu here? Tambu akariramba Dhirezi iroro, ndobva mazoritora makuenda naro kuna Shupi. Ndikati Shupi here kana sikanyatsokanganisa zita racho, Munin'ina wacho. Ndobva arirambawo here zvakare. Pedzezvo Dhirezi iroro ndobva razouyazve nemudzimai wenyu akuti kuna mai Tambu ndiri kutengesa Dhirezi iri, asi Dhirezi iroro rakanga ratomborambwa nevana. Vana vakangonyarara zvavo, havana kuudza mai kuti Dhirezi iri tanga tichipiwa nemurume ari kutinyenga. Shupi akaitsinhirawo zvakare. Pakamira sei ipapo? Oma zvakaitika ingo zvese zvomukutaura izvo, asi ndakati kutsanangurira kuti pakaitwa group discussion, handini kunyatsokuona maitire zviri kuita. Alright, chinitaura ika handamboti tikuti tichidanana musikana uyu, makutotaura zvimwe version. Makuti ndakanga ndakunyenga wese naShupi wacho ndozvisi kutoreva wese, ndakambovatengera madhirezi akatenderera. Handiti muzvona. Asi pambodi pekutanga part 1 handipanyatso apatsanangura zvakanaka achitaura izvo kuti mai vakanga vari involved kuye. Ko ndakarege kunge ndakadai ndakatenga dhirezi racho ndakapaka mai wacho. Handati magrosari aiuya nezvimwe zvese zvaiuya zvoenda kuna mai wacho zvodai. Kudai pakadaroka ndikadai ndakapaka mai wacho zvaika. Mai wacho opaka mwana. Dai mai wacho kanga vari involved. Kadai wari wakatozowatambidza. Handiti kunyatsokuona ipapa. This is it. Saka ndikutaura ipapa kuti pakaitwa nyaya yekuti pakandoti wana wakadaidza infact atikati wana titaka nemusikana iyi akadaidza wamwe wake wese achibva adaidza nayo baba kuHarare last year. Handiri muzvona. Vachibva wadaidza ipapapo kuti wakafamba imomo mudzikakadzi wakafamba imomo wachida kutsvaga kuti nyaya yawo ite weit wafremere mai. Handiri muzvona. Alright, it was so simple. Kana dai makabvunza mudzimai wangu kuti pane Dhirezi here wakambotengesa ikoko, handi apa muri kuita nhau dziri muri kure. Handiri muzvona, hamusi kuita nhau dziri muri paground. Handiri munyatsokuona ipapa. Ndakazviona kuti pane something wrong. Ndakazviona kuti there is something wrong up. Last year ndaenda, was it September? Ndaenda kumbawa kuSeptember. Haike. Ini ndine muzukuru wangu ndine bhara tiri kufanira ndonzira kana ndatsanangura paipa ndonzira. Tinoda kundogadzira imwe road, main road. Handiti mungoni yanga yachereka. Tinoda kundoigadzira main road. Ndichidziva kuti kana neniwo mota dzisvike pamwe dzifambe zvakanaka kusvika pamwe. Yanga yashata. Ndikaona kuti ndapfuura nepo. Muri kuona manje. Ndaona baba vari kubva nechekumberi kwedu, handiti muzvo. Vari kubva nechekumberi kwedu. Ungatanga rokwazisa munhu kuti achiri kure kuti iwe achirete distance. Andomirira wasvika padhuze naye. Tone baba yako kuti menyeri wawanda wabva wandopinda zvongo vasingamboita makore ese atakati tinzwisisana tichidini tichitandara tese tichita seise zvikawe tichikurukurirana baba tichifara zvakanaka. Kondozvinoitwa here kuti munhu anobva angoti ende hationa mazuva ese munhu anobva angodi angomhanya kupinda pane something wrong apa. What is it? Handizivi. Pamwe pane zvamushatidza handizivi. But kana washatidzwa, kana pane akushatidzwa uzoshunguriri kushatirwa kwako kudai kwandiri hataenda hapana takwaseva because munhu atodini atohwanda atimenyere. But munhu ndaona apa achitopinda apo tiri kuvhara gedhi apa rekutanga kuti tapinda nebhara kuti tidini tiende tipfuure nepadhuze nepapo. Zizi hapana ndichabvunza mubvunzeyo. Ndakanyarara zveshuwa. Pakaita second manje yechipiri manje occasion yakaita kuti ndizotaka kuti something is wrong. Aiwe iChristmas wafudze mombe tikati aiwa nhasi ndombotora mombe ndombofudza mombe enda kumafaro ndofudza mombe. Ndafudza mombe dzangu paya makomo ndakuenda kundomwisa ndinopfuura nepadhuze nepai jurahoro riri padhuze nepapa pawo jurahoro ndakambotaura rera rematombo. Right, mombe dzine mabhero tabva taita mabhero. Kana iye akafunga kuti baba kuti wakafunga kuti gedhi harina kudini harina kuvharwa here, regai ndiroita sei ndinovhare gedhi mombe isazopinde nepapa dziende nenzira yadzo. Wakazoona manje kuti masure omune munhu ari kudini ane mombe. Handini muzvo. Iwe akafungira pamwana umona abva andohwanda pajurahoro paya abva zvasazomboita kuseri kwejurahoro. Ndabva ndapfuurawo ndiri kuseri kwejurahoro. Asi ndava pajurahoro ndakataura ndikati aiwa kana paine problem wenayo wai hausi kutaura. Zvino kana wakuita zvemuhwande ndakaita zvekudaidzira zviya zvekutaura kuti ndamuona asi handina kutomboti kuti masikati kana kuti sei akanga angangowari ipapo. Mazo ndava ipapa handidi uye papa ndakataura izvo.
right pandaenda ndopandakazoti nyaya haisi kuda kundimirira zvakanaka regai tione kuti pane chii chiri kubonyanya kunetsa ndiri kuita suspicious haiwaka right yanumber 2 asati pane ndataurira basi ndiri kundonetsekana kuti chii chiri kumbonyanya kumboitika right number 2 occasion ndiye ndakazitaurira mudzimai ndikati ko zviri kumboitika apa zvakamira sei ndopandakataura nemudzimai ndikati aiwa problem yakaitika apa kana iwo mai vakutotaura kuti kana uri mukaona maactions iyaya achiitika munhu ane enga ndondi kuti muedze kunge munopopotedzana naye kana kuita sei sei munhu ane enga zvakaitika ndezvekuti akadaidzwa nevana kuharare akadaidzwa natambu harare ndobva wafamba mawakafamba imomo maifamba uchidai ndopazobuda nauri waiti kutaura yezvouroyi azobudai handiri muzvo saka uyu anenge akanga aine iyeyo yekuti anofremera mai at the same time hamundiri mukunyatsokuona enga yaari kuita pai handifungi kuti toziva isu kuti mai ndimaika kana diwa akakangaisa sei but you cannot do like that zviro zvaari kuita pai handiri muzvo saka mai achibva ndo zvaakadini saka baba wakandoinfluenza wako saka wauya wane enga hamusi kuona kuti kuita kwavo kwese wedzai kuvarekerera ndikati azvinosvika kupi manje kana vachiita zvakadai so zvikanzi wedzai kwavarekerera vanenge vakandocreativa story vakaya necreation of story saka ndikutaura ipapo kuti tapumobilize people alright tinitaurawo right kana ine nutshell natso kuti nyaya iyi ndamutengera dress unomutengera dress munhu usina kutombenge wadanana naye omutengera dress right dress acho ambotaura pekutanga kuti aiwazve inini mai vaisiziva kuti tikuita izvo ndo waitokonzeresa kodai ndakapaka dress racho kuna mai wacho wozova pasi handisi kana dai rakarambika kuri kuna risazombeeka handiri muzvo saka zvoradzai papapo kuti wawairi mai mungona mutwisi wacho wakuti wawo yese wawairi tichatonzwa wechitatu wechina wechi4 wechina wechi6 ndozvezvikutoreva vachiramba vachitoenda nyaya dzavo dzekuframe handichatsi kuzivi kuti musha wangu wawatadzirei neni wacho ndatonda watadzirei chii chinde kanyanya kuwatadzira handimuwanzi kuona kufrema kwauri kuita waiwena hawana kutaura kuna mai ndozvikuitika kuna mai direct mai wakaita confront handiri muzvona sei iwo wasina kutaura kana kuna mai wakaita confront kaundo zvipo handiri muzvona panotaurwa kaipapo potsvagwa wodaidzwa kana naye mudzimai kuti adresi remudai kai ndakariona richitengeswa kunani ndakaona ndida kuti rakauya navopiwa chiyeka nababa wachidini wachiita saizvozvo saka ngeiyo asina kutombonge wachitaura wachidai hamusi kunatsokuona kuti ipapapo I don't know hatred imwe iripo anza hamda kuzondipa kuti akataura akati right ubotidzwa nenyaya yekunyenga manje tambodzwa nenyaya yekunyenga hatichanzwi nenyaya yekuti ndakarara naye manje muriona manje yandoita twist yandotangirawo handiri muzvo yakuita reverse iri kuita reverse manje yakutangira kuend ichiuya mukati handiri kunyatsokuona kuti hazvisi kunyatsokuratidza kuita point baba kuti wese vazoziva izvo kuti mai vanorwa dai mabvunza zvakatangira papi wakaziziva sei baba wakaziva sei nokuti vangu vakuita aziva kutoita netuma action vamataurwa saito anemba macho vangu vakutoita netuma action zvokuti kana chikafu dzonguva zvakasvika havachairi vane kuti mai vanoroya handiti muzvo zvaita through kuna iye handiti muzvo zvaita through kuna Tambu saka ivo ndodava kuti munyatsopa pakamira sei haini manje matwist acho anyanya kuti dai mamasika paground muchinyatsokutora nhau dzenyu muri padhuze pane pambotora nhau kamuri kuku handizonzi hear the other side of the story haungonzi story ye-one side zvese ndakataura zvaiziva bamba 4 sese akaita there is no kunyepa kwese kwaakaita hapana kana 1 ari kuaccept handiri muzvo kana makuti akazoti dresi rikaramba rikazoti rikaramba ivo vanhu vakanga vari kudanana handisi kunyatso kuzinzwisisa makuti zvese yakundakati chimba futi pushupi handisi kunyatso kuona nyaya dzacho hadzisi kunyatso kubatana ba taipindirana stereki pese apa tipindirana sauya tichitopindirana hatina uponge tine maproblems pakatanga maproblems aya ipape ndauya pendizoti inini zviri kumbofamba sei vambotaura kuti ndikasvikapo pahoride ndichipfimba mbuyawo
ndinenge ndichifamba nawo ndinenge ndichidanana handi vanogara wese vari wai saka ini ndichatozodzifuti kana ndine dhimbo ndire kuti izvozvo ndinenge ndichitovatora wasi kuzivaba kana ndinomuka usiku ndichitovatora ndozvazvichatozigumisira zvavo vanenge vaine mhuri yavo agara paya handi vakatoakasobva kubasa kare vanenge vari wese nguva dzese vanazvo paya handii muzvo iniwo ndinenge ndiri kuitawo zvangu ndinenge ndasvika ndiri bhizi nemabasa angu nekuona zvemusha zvinoitawo wangu handina nebhizi yekutosvika kumbotarisa kwavari kuti vakamira sei then wozozwa manje zvakutaurwa nepamwe kuti ayo ndikayamboriti akatogara atoita that influence yakainfluence dai mabvunza imimi kuti chazoita kuti iwewe baba mugumbuke kana kuti muzodaiwo muzoita zvese zvimotaura kwemuri kuita zvano zvatanga sei kana kuti uroyiwa mai makazira fezi ipi handiri muzvo zvese izvozvo zvekutaura kuti makazira fezi ipi amboti mai vaitiziva vanhu vese veraini handiri muzvo opinda manje akutaura zviautoto zvisisi kulinga nyaya dzacho hadzisi kumbolinga baba nama kuti mhuri yese baba hazisi kunyatso kundilinga zvakanaka kubvira kubva kwendiri kushanda kuenda kundoti nditodanana namai aTambu hazvisi kunyatso kujoinidzana baba dai manga muri background oyo muchinzwa masaidi ese handiri muzvona bhozi sematauro endakaita paya kuti wakadini wakainfluenza na one side baba mai wasara wawo ega manje muzvo wanga wasara wawo ega wakada kubudisa utsinye hwamai nekuita kwamai kwawaitira wani which was something that was going to be solved even masolovhiro waikwanisa kusolovherwa zvakanaka apa munogona kutifumidza kuti community yakawaita let down no community yanga isingambowaiti let down sabhuku kana muzvirongwa chanikwa first kunyorwa nezvimwe zvakadaro muriyo ndo imwe inenge iri pafirst list yekunyorwa saka we cannot say village is letting iri kwawaita let down it's never let down vabanziwa wakaita sesu we are trying to help mai waita dzavo kondoreka nenyaya dzenga dzavo handiri muzvo tochienda even kuchikoro kwakutaura kwakwe waikwalifya kubhimu wanawo aizozotsvagwa kubhimu tandeta chishwa sasaendi kuchikoro handiti saka toti ipapo hurumende yaiti wabatsira ipapo through education headmaster vachiwanyora mubhimu neproblem vanenge vachiziva kuti vana vakadii vakamira so handiti wazvona asi vaisazokomplita bhi vazosarotsvakwawo ivo watotiza wese vaenda kundodii vamwe vatoenda kundoshanda saiyeshupa akaenda kundoshanda kare handi zvino akatoenda ari mwana mudiki handiri muzvo akaenda kundoshanda ari mwana chai zodai iyoyo futi angadai ari munhu mutomboti edu ipapapo sezanga aina sister wake mutaundi muharare angadai akatoenda kudharadhara handiri muzvo achindodini achindoshanda pamwe abuse yaakutaura yekuzoabhiswa nenatsika newaprofita anga achitaura paya pamwe ingadai isina kuzozomboitika handiti saka manje isusu nemaitire zviri kuita manje zvakuratidza kuti mastori ari kucreata hana kuti abudisa inini chete 2 inini nemunini wangu vamwe vese ava akuarova kuchikichekerere handiri muzvo right tochienda futi again kunyaya yaakataura yewana wane zviwere munozwa ipapa kudai muchitanga mambo vataurira ndimunyatso kuziva zvenhavo muendai muchinyatsouvataurira kuti zvakaita seurwere hwakadaro haufaniri kudisclosa to the public kurwara kwewana saka kana nyaya iyi yapera maronda iye anozopera ari kuwana that stigma iperi kuwana nekuti mwana anonzi anorwara nechirwere ichocho womutaura kuti mwana best before because of that kandi tikada kuti tizvione manje izvozvo izvozvo zokuti chipatara chedu chiri very organized chipatara chine mukurumbira panotozara vanhu embituse panozara vanhu zvisingaiti panobatwa vanhu nekweya vanonyatso kuita basa ravo nemazvo zvinotonakidza zvinoyewedza zvinonyatsokuona kuti manesi epapa anobata hamene kuti kana kuti ikuda kwekuti vari pasi pechechi here saka mitemo yavo vanenge vachiremekedza munhu semunhu handinyatso kuziva asi it's one of the most excellent hospital muarea medu mutonatso kuona nekuwanda kwayo pendida kuedza kuenda nepekuti zvirongwa izvozvo zvekuti uyai vanhu vanenge vakazvitakura vachibetserwa kuti vaite prevent kuti mwana dumba asazokanganisika handiti mct mother child transmission isazowanikwe iripo handiti muzvona but iwavo manje aizobuda pamwe vasi akutanga tomboti pamba asati vaita hapo nyaya dzekuti
munhu anofoswa anenge akazvitakura kuti adini atestwe handiti muzvona watomutemo infact yekuti akazvitakura ese anofanira kudini kuita kuprotecta mwana iwo vanofanira kunga ende zvakatozobuda kuti akaziva kuti abatwa akutobhrema kuti vari kundinyepera haachaendi vana vakuita zvirwere zvakadai woita zvirwere izvo mekumaita so vana vari innocent wobatira zvirwere izvozvo handiti muzvona wabatira zvirwere izvozvo wakuvapublisha to the public kuti vana vakadai handizivi kuti ipapapo zviri pamurawo here zvese izvo saka mukuona vanhu vanenge vachiita mafukiro akadaro aya anenge asina kumbomira zvakanaka nditi nyaya yambotanga iri kuti yani iri kuti Tambu yaenda yakuti mai wacho yapinda yakuti shupi handisi kumbonyatsokupanzwisisa hai mechenda paground zvokuti amba changoamba tichitaura ende ndasatombozova imimi kuti munenge muchitotora zvinenge kutaura ndatofunza zvedu kungotaura so mungomuzive pasaidi ndisazozivi kuti aiwaka mukutozoendesa kuruzhinji ndatozona part 5 apa kutaura kuti aita kuwhatsapp kwese kuti atichiita mavhidho zvatomo handiti muzo saka ipapapa haya kumani ndakati nyatsokubvunzai kuti ndakarara here hamuna mukati akaaporoja hamuna kuzonditaura kuti zvakazofamba sei handiti muzo kana pakuda imwe twist so zvakutoratidza kuti zvinenge zvese zvinenge zvine uchokwadi ii Dhirezi zvakutaura rakatengwa rini rikazoita sei kana kuiti kana dai rakadai wakaramba kana Dhirezi raramba unoita sei ndondowatengesera futi kwamanikidza iwo amboriramba mai wotora futi wotoritengesa ikoko iwo amboriramba ndamboritenga ndichiti nderani ai mwana ipapapa pasi kunyatso kujeka zvakanaka hapasi kumbojeka zvakanaka ba wamboti mai wakanga wachiziva sei zvikuitika izvi wopinda woti aiwa ina mai kana mai wakanga wariwo matauriro yaazoita kune imwe twist zvekuti namai wacho zvakare zvinosaka mai kana wanga wakadaro right mai worekera manje mwana achidini achitora futi boyfriend yavo ndozvezvinoreva nditi mai ipapapo orege zvaenda kuna mai kaikoko wazoti zvindakupa izvi zvinofanira kuenda futi kune pamwe dai ati mai pamwe wakazotsvaga sawira wavo kana kuti wakaita sei pamwe zvine make sense hazvina futi sense yazvo zvinenge zvichireva handiti kuzvo because it's a creation of kucreate a story isina kugara yamboitika ba handiti kuzvo mai wangu wachiziziva wangadai wari wakatora Dhirezi racho handiti kana kuri kutengesa mai wakatozotengesa wari iwo hawaramba saka hazvisi kunyatso kubuda baba handisi kunyatso kuona zvakanaka inga ndakati paya kuti ngaanyatso kutaura ega kuti zvakaitika here vamavhero vakarara newe zvinopa kumbudzi kucheka hapachabudi manje paya pekuti kurara naye hapachabudi manje handiti muzvo handiti mukuona title yenyaya yenyu yange yakanyatso kunyorwa title makapa muchitoti tambudzai sex slave handiti muzviona handiti mukuona ipapo taakutadza kunyatso kuona manje mamirire zvaakuita acho hapachachinatso kubudi chaiyo sex trade wakaitika handiti mukuona apa paakuda kutonyatso kutsvagwa manje nesuwo taakundopinzwawo pakuti mai kana wakanga wariwo waritsvagire mwana wavo varume handiti muzviona zvaakuti futi zvaakundopinda pakuti aiwa ndakaramba varume wacho inika zvakutoreva kutoti kana akaramba hembe yangu akutaura kuti inini ndakanga ndamutengera handiti saka takazopindirana seizvi iye aramba atondiramba handiti muzvo saka pakazova nekurarana sei pamberi apo iye atodi andiramba handiti muzvona ipapapo kuti hasisi kulinga zvakanaka handiti muzvo wambotiwewo wakanga wachisangana tiri mai uko wachiziziva ngei wasina kutaurira kana mudzimai wangu wacho kuti Dhirezi remutengesa rakadai ndiwo ndizvo handiti muzvona zvino handichatombozivi kuti zvakutaura izvo zvakaitika rini kana zvakambonge zvakaitika kupi nerini
handina nerikoro yazvo ndiri muzvo handina nerikoro yazvo zvakaita saizvozvo wampoti iwewe tikadai ndakamupa kana iye direct handini muzvo aizoriramba sei oraita ati kupindira zvoita vanhu vanopindirana handiti kana dii kamutengera chini anotambira asi ndei kuchakamira sei kana vanhu vachipindirana saka ndavamba asina kakupindirana sei auzosvika kunyepa kuti aizodai tizodai handiri muzvo akutaura nyaya yekuproposwa mukona kuti papa Peter Stegen nenew twist ake akutaura nyaya yekuproposwa haachaburitsi nyaya yake yekucontributa kusex slave handiti yaanga achindiacusa ini ndo zvindakamuita handini muzvona hasisi kueka saka ndandikumbira ipapa kuti kunzi makasvika paground muchinyatsokutora nhau vadese dzimativi ese muchinyatsokunzwa kana ivo vacho vari paground muchiona everything zvitachiedza kudescribe zvanga zvakadinakei izvozvo izvo handini muzvona saka apa taakukonzwa ndisaidi ravo rine nyaya dzakapuranwa kudhara handiti mazvona tiri kunyatsopaona kuti hered yanga iri pana mai chaipo nyaya iripo chaiyo ndeyamai saka mai kuti vanyatsoradzwa kusvipa kwavo kwese neevil hwayo hwese wabva wandotorwa mese imo isitangozowa nesvikonzero zvendabva kutaura saka panonetsa mai nekuti hamuna singazivi kuti imi munenge muchidini ndaitofungiza kuti pamwe kutotaura kunze handisazivi kuti munotondodini munotondozvibuditsa kupublic nekuti at the end of the day zozoonekwa manje kuti aiwaka musaite zikunyepa zvizhinji zvacho zozoita sei manje handiti muzvo saka kuti inini mukaona ndisasapinduri musati inini handisisi kupindura pa ndikutoona kuti aiwaka nyaya dzacho dzine matwist akawanda asi dai mamakwanisa kutoti mundosvike pai dai makasvika paground nyaya yenyu makatoitangirei paground inyatsokeka handiti muzviona ipapo muchitoona nezvezvaitikira kana kuri kuona handiti makatosvika panonzi pacrime scene yacho ndofunga hamuna hatisi kunyatsonzwisisana handisi kuti makaita izvi ndati zvanzi naShupi naTambu nyatsopabata ipapo hongu zvamakataura makataura asi ini ndiri kukupai update zvinhu zvakabuda mudare kuti Tambu naShupi vakanga vachitaura nyaya yavaibvumirana nyaya yeDhirezi kwete kuti zviri kubva mukanwa mangu inini musandipe mhosva ini ndiri kutokupaiwo update yezvakabuda mudare kuti ko iyi muchiri kuirangaridza here zvakaitika here uye zvinogona kudaro kuti Tambu nevamwe vanogona kunge vachikufuremerai vachikusvibisai zita renyu ndosaka tiri kupai mukana wekuzvichenesa kuti vanhu vanzwewo divi renyu muchitaura zvamunoziva nemafambiro akaita nyaya asi mubvunzo wangu uri kuti ko sei muri kuti Tambu ari kufuremera amai vake nekuti panoitwa mataraya munenge musipo sei muri kutaura muchiti Tambu nevamwe vake kana nababa vacho vari kufuremera amai vavo update yenyu ndiri kuinzwa zvechokwadi muri kutaura maupdates acho ari kuitika ndopendi kuti imimiwo kasemutatori wenhau munofanira kunyatsokuona sequence yenyaya dzacho kuti dzakamira sei dziri kubva apa dzichienda apa handiri muona pekutanga ndopinda ndiwedza kunyatsokujekesa kuti kana mai vakanga vachiziziva kuti inini ndinorara nemwana wavo handiti Tambu handiti buzvona ndiwo vakanga vachiekta saagent sematauro aita kuti vanhu vese vaiuya vounza zvinhu zvavacho una mai ndiwo uzodini uzotora uyu kuti aitwe sex slave girl handiti muzviona sandopendi kuti inini alright kana ini ndakanga ndichidanana neuyu kana kuti ndakanga ndichiita zvindaiita izvozvo naye sei ndakazojamba ajendi hombe ovai ajendi yasina kuzosiziva kuti ndatengera awa Dhirezi ende so zvati alright abva andoramba Dhirezi iro opinda woti aiwa takaramba taipfimbwa tikaramba opinda woti tazorara tese pedzisira handiri munyatsokuona saka hazvisi kunyatsokubuda zvakanaka ipapo opinda woti raini rese haachapi wanhu kutaura saka ndandikuvatipa dai mamuti paground mai vanyatsa kumubvunza kuti vanhu vacho vese vari kutaura nezvavo nezvimwe zvese zvetapa uchapupu zvese izvozvo izvo dai paground zvaigona kunge zvichipindurika vanhu kana una sabhuku vacho vachibvunza zvimwe zvavari kutaura zvese handiti muzvo nevanhu vakanga vemumuraini vacho vataura handiti pampaina nhingo here pampaina nhingo semataura akaita kuti
sekuru aitaura kuti wakashaika zvinge zvichipupurwa zvese handii muzvo izvi zvese zvazouya akataura kese nekakuita kese kazouya mushure mekunge baba wadaidzwa kupi wadaidza kwaari ndo pakatanga kuita maproblems etikutaura iyaya azoita kuti paite kudai tochiona manje kuti wanga waida kuti nyaya yawo iite weit kuti mai wakashata wane ushata hatisi kuramba kuti isusu wanga wakashata but pane vamwe futi maways ndo means ekugadzira kukorekta izvozvo handiti mutaura nezvebuilding bridges handingoona saka inovakwa sei bridge pane pakaita saizvozvo handiti muriona manje vai vachitotaura vakati vakomana mukaona zvakabuda kaizvo nandichitaura zviya zvakuti takanda kuona maitiro ari kuita acho hachisi ndatizobvunzawo mudzimai iwe munhu ari kurwara here togona kunge tichiti munhu zvaari kuita izvi zvinumare pamwe adaro ari kudini musoro sasatori zvakanaka zvanzi aiwa musoro kutora zvakanaka asi pane zvaakadini mai vacho vakutotaura kuti pane zvaakandonzwa paenda harai zvakandobikwa nevana zvabikwa nevana mai ndozvazvaita kuti abva aite saizvozvo handiti autoti kana ine sadza chairidzongoamiri kuzheshairo kwemba haachabikirwa ine mudzimai dzinonguva kana zvakakwidza haachatogoti akuti muda kutondiroya muda kutondikorodza muda kudidi handini muzvo dai maibvunza ivava kuti kutaura kwese kweti kutaura hakuna kumbonge kuchiitika kwebunatitaura kuti wazotanga rini kuita kana kubvunza kuti uroyi hwamai akauzwa kupi akatangira rini mudhara kuti azizive handiti zvese izvozvo zvaakutaura izvi kuti zvakatanga sei handiti muzvo ungati chishosho wabvawo kuti utoone mhuri yako wasvika kumusha handiti musona waakushanda unoswera yako kushanda pabasa ako iye handiti aripo unenge aine mudzimai wake aripo pake handiti muzvo saka ndaakunzi inine usiku manje ndakarara manje ndoenda kwaari mai chetogumawo futi ndakutonzwa pane ndine miti yendirobata ndopezvoda kutoenda futi handiti muzvo saka ndaakuti ndirere paipa ndoenda handiti muzvo handiti kudanana tinodanana ndikauya kumba ndikadai ndidai ndaigara kwenguva yakareba zvai kumba kwacho kuri naye handiti panguva iyoyo kana aziva iyeka kuti ndauya pane here paakambonyatsokuita trace achibva anyatsokubata kuti apo zveshuwa kana kuti paakaona ndakambomira nemudzimai wake ndichitaura kana kuti pane paakambosuspekta here kuti zvakadai zvakadai handiti pane umbowo uri kubuda maererano neizvozvo nezviitiko izvozvo dai akanga asipo toti pamwe zviri kuitika iye asipo handiti muzvo handiti zvinowanika aripo full time aripo pambo ini ndinonzi ndazodai zvinocreata very bad tension because tagara tiri vanhu vanga vachipindirana kai kana iwo wana wakurira maoko bedu in other words tagara tiri vanhu vanga vachidini vachibatsirana izvi neizvi kutoti bedzi vachitadza kuzodisciplina mwana handititadza kudisciplina mai kuti aiwaka mai musadaro kuwana izvi taizozvitadzawo nezvikonzero zvitapa asi taizvitaura handiti muzvo saka vana vanga very the community yeyo kuti from wawakidzani kundosvika kwese kudaedza kutsanangura handiti muzvo asisinyatsokuita link miutwisi ambonzi akuna mai ndabva kuna mai azodai izvezvi pakupinda futi mumusikana wechipiri uyo akaenda anodiki kubasa ndofati agarikana kumagrade 6 chai paakaenda kundosenza by that time paati akabva pane mumwe aazobva uzoda kuuya kwacho aitouya nenguva ndofunga angandosvikawo ndisipo utoziva kuti akauya akadzokera akanga ari kuno pamwe akaunza mwana pamwe akadini zvinongoitawo zviya zvemavhaka handi akanga ari kuno ndiri muzvo ningi ndi anga ari kuno zvinenge zvikotaurwa general zve ningi akanga ari kuno hati akaenda tofuva kuti anga ari mudiki zvipiwa akaenda ari mudiki kumabasa nanhasi hatitombozivo kuti adini akura sei ari kupi ndinizvo saka zvese izvozvo izvo zvobva hasisi kuita consistence manje nyaya yavo haisi kuita consistent yabva patopic iya yesex slave pa yabvapo manje yakuita ichindodini handinizvo ivavavo ndopetutatu pakuita twist after a twist after a twist ndo pane problem yandikuita tsanangura ukabva apo uchanzwa paita chimwe ukabva apo
chato ipapa ndorwa tosvika poto ndotobatawo futi handiti mukuta ipapa kuti zvikuita miraculous yekuti ndiri kulala namai atambo handiti baba vacho vachitadza kuzviona handiti plus ndiri kuzviita nguva diki iyo ine ndauya kumaholiday handiti muzvo zvichatozotopinda pakutoti ipapapo inino ndine mutofu weremote ndopezvichatoenda because in physically handisi kuita contact nawo saka the other means yatova means yatova means yemiti saka tandi kuti isisu kana kuti urikenda tetaura kana bata kwamai atambo isi tanga tisingatombokuziva because kana agaurana achisvika akatombosvikawo ipapapo akapfuurawo akambopinda muraini vanoziva raini wese maraini ese ekweduwo gaurana aifamba musha nemusha pavo pacho ipapa vanozi hapana chakadini chakabatwa pakajamba handiri muzvo pakasvikawo pedu pacho pedu hakana tonotombopinda nepayati abva ati ari kure panhu pakachena apa ngatiende takadai vanhu vachibva vaita mhururu vachiti vatori padanga vasati vambosvika papangu so raini rinoziziva izvo zvichibva raenda ndiri muzvo handiri muzvo azozvona ipapa asi ipapapa mai matauro ezvoita ipapa panenge pakutondoridha futi kutoti ndinoshereketa mashereketere ndinoita hama pambotaurwa nyaya yekuti dhirezi vakazorira mbiri kana tanga tiri kudanana aya handiti munyatsozviona ipapa dhirezi iro wariona rakuzoenda kune munin'ina wako right zvine meaning here mai kune munin'ina wako munin'ina wako kaangadai akabva ati iwe dhirezi rabva kune mukoma zvikumbofamba sei handiti makatanga ipapabva matoti yakatiripote kuna mai yakatiripote kuna kana iwe kuna mai api kana pawakavachibva kuti waitengesa dhirezi iro sematauro vari kuita vangadai vakabva kuti dhirezi itoiziva soro yaro hatikwanisi kuritenga ndiri muzvo urati kana mai vacho vakanga vachiziva vari agent panyaya yacho vangadai vakatora kana dhirezi iro kana dii risina kukwanira vana vavo vangadai vakaenda kanotodii vakadai vakaitengesa kapozangariravo kana vakapa umwe munhu vanoda kadai vakapaka iye mwana through here saka hasi kunyatsokuita lingi baba dai manyatsobvunzisa ivo baba vacho kuti ivo vazotange nyaya yekuti kuroya vazotange kuita kuti maaction twawo zvakatanga zvamboita sei ndiani akanga ambovaudza izvozvo version yese iyo kana taa chokwadi chai kunotadza kuona kuti Tambu ndiye akadaidza wese kuti yake kusai vakasiya mai vari kwavo hatisi kuramba kuti kana mai vachinyangadza vanofanira kunge vachiburitsirwa kunyangadza wavo asi at the end of the day handiti munoda kuaka mabridge ndimai ndo mamai ndimai handiti muzvo pachishona chedu tinyatsikuziva pachivanhu chaipo kana mbama chaiyo unorova baba hauroi maiba handiti muzvo saka ivo panoda kunyatsoti panyatso kujeka ipapa kana mai vakanganisa inotaurwa nyaya yekupinda ingaonana nasekuru wavo sekuru vanonyatsokuziva matare vakunyatsobatsira chaizvo sekuru chakaona mudare iro manga ari mawezi ekuti unoita apiri kuti vadaidza sekuru vachiuya pano mai vakudai sekuru varipo vachiati kana vanhu vekomiti kana nevabanji kana nehama dzavo dzake dzatadzai vanga vaine right yekutoika sekuru kuya vambouya sei kusekuru vachipo vakadai vakatovadaidza vachironga kuti zvakadai zvikadai varipo vese vachiita breed iyi nyaya yake yekubatwa kwaaitwa iyi yobuda yofambawo yakadaro ndiri muzvo zvino apa manje haana kushandisa mawezi acho ese aya mutemo wenyika haumbobvumidzi vacho kuti munhu anenge achirwara hake neurwere hwakadai muexposa urwere hwemunhu to the public and to make matters worse wana wanin'ina vamwe wacho wanin'ina wacho wane urwere wowaexposa to the public hasisimbori right pasino rese hazviiti chimiro chowana iwacho chozoita sisi isi taitoziva kuti vanorwara there's no even a single day takamboparidza kuti vana vanorwara nechirwere handiti muzvo asi taiziziva kuti ningina ingredient yanoyo vabereki iyoyo timu iyoyo saka ngavataure nyaya yavo sematauri mavambiro wakaita kwete kuti apa wakadai tichatonzwawo nemumwe kana takapfuura pa achitoridzwa hake pamwe airidza mheterwa kwete kuti airidzira iwo pamwe achiimba hake karwiwa kake kane mhetero anogona kutoridzwa futi nenaye ndozvo zvakutoreva saka hatisi kunzwisisa manje twist wayo ikuti apa ikaita twist tomboti takuforowa iyi manje yotoita new twist yodzoka
toti takuforowa yondoita new twist yodzo hairi munyatsoona ipapa so paribva pakadzi aiwa nyatsokuitai kuti paitwe build bridges munhu anenge akapara mhosva akapara asi anenge asina kuparawo zvinorwadza manje harini musoro unorwadza special kana munhu usina kupara mhosva tinombonzwa paya paya tete tiri vachitaura kuti kune vanhu vachimbovavhizitira paya vachivainterviewa kuti vakadai vakadai utonatsinzwa munhu achitotaura kuti aiwaka inini ndakutopika already ndinofanira kunge ndichitotaura chokwadi asi nyaya chaendei kutoti inini handii mhosva handina kupara takutoona kuti zvinenge zvitori correct manje nokuti unogona kunenedzerwa zvecho pasina mhosva yanenge wakambopara asi cross examination inofanira kunyatsokubatarisa ipapa ichiita sequence nyatsokuona chaizvo kuti munhu apa hapasina kujeka apa hapana kujeka apa hapana kujeka handiti unyatsokuona pakajeka nepasina kujeka handiti unyatsokutika kuti apa pane maquestion mark apa pane ndosaka paine kakutaurana kanenge karipo handiti nyaya dzacho dzirikuda kuita kakunyepa manje zvakanyatsokubuda zvakanaka pachena handiri kunyatsokuona zvakanyatsokubuda zvakanaka pachena pekutanga tiye akafamba maakafamba kuna vaprofita waakafamba hatidi kuti taure nemazita avo uko ari harare ikoko handini muzvo kwakudaidza vanzi baba wacho newana vamwe vacho vari kutaura nezvavo ikoko handiti zvavakanzwa isusu hatikazvizivi because takatisipo asi zvinozondobuda manje zvakazondochibuda handini muzvo zvakachizondobuda ndanatsotsanangura vanhu vabudire zvakazondoita handini munyatsozviona ipapa adaidza wamwe kuti wadini family amai kadiwa kuti because panofanira pabatwa iyo yetu kutaura udzi yeuroyi it was the first time wedza kuti yakanga yakabatwa saka ida kuti baba waziziwe kuti aiwa nguva yese tigere mai uipi hwawo hwese hwaangatiiti ane zvese zvikuitika izvi wane urombo hwaina kana kuti wanoroya that's why vakuda saka I wanted to win the side yababa handiri muzviona manje right inga ataura ega vanhu atsanangura takamboenda vakati tikaenda kwakadai handiti munyatsokuona ipapa inga ndatsanangura inini kuti isi takatozoziziwa sei manje inga ndatsanangura vanhu takaziziwa sei ndazotsanangura zvakanakanaka ndikati aiwa wakaona ega inini ndakaenda sekutemba kumba handini muzviona last year ndakaenda sekutemba ndobve ndakatanga kuti yakuma zvinombofamba sei because one time ndataura nenyaya yekuti ndanga ndine wheelbarrow ndatogadzira nzira yako ndine kamuzukuru kangu handini muzvo ndaona ari kubva uko haungatanga wakwazisa munhu woenda undosangana naye achiuya handiti kuti notomiri wasvika kapadhuze sezizai tatagara tichikwazisana hataifara vanhu vaigara zvakanaka nababa hatina mumbenge tiine maproblems navo ba handiri munyatsokuti titofarirana zvakananakanaka ndiri kuona manje munhu pane majuraho endataura aya wabva watimenyere wabva wadisappear wabva asi wandiona uko ndiri kuenda ndikatopfuura nepawakapinda napo pageti pacho wachibva wamenyereka handiti munhu hawana kana kutombokwazisa saka ndakangoti pamwe baba wavo pane zviri kuanetsa unoziva munhu haagara aine mudhu yakafanana nguva yese handiri munyatsokuona ndapedzawo kuti aita zvindaita ndazopedza vamwe musi ndazotaura futi nenyaya pakrismas pendakawajana ndida kuti nditofudze mombe handiti ngoni ndada kundomwisa mombe dzamupfura dzakuenda dzakadai handiti muzvo bhero rarira kuya kwaita bhero manje remombe rinenge richirira kana mabhero emombe awakabuda manje iwo babavo vakachifunzira pamombe geti harina kuvharwa dzogona kubva dzandopinda mumunda dziri dzega mombe hadzina munhu sekrismas ka mombe dzinowanza kusoregedza kazhinji dzinochidya maminda izvo zvinozikanwa izvo saka vakanga vamwena kuchingura asi pavakaona manje kuti mombe dzine munhu anadzo masuwa handii pane munhu ari kudzitini vakatondoona ini ndakaitawo semwe ndisina kuaona asi ndakaona kuti munhu ari papo right ndobva ndasvika ndakasvika nepaya padhuze nepapapo ndo pane pekutena napo seri kwejuraho vakandondihwanda manje kuseri kwejuraho wane juraho repo repatombo rakatokura vakandohwanda kuseri ipa pane kona yejuraho ndobva vakandopinda vachibva vandohwanda ipapo handiri muzvo ini ndiri kupfuura nemombe to avoid kuti vataure neni asi ndavaona handiri muzvo ndikati because vakaona kuti vakati vadzokere kumba manje pachena saka the nearest point yekuhwanda pajuraho ini ndavaona manje saka ndakapfuura nepajuraho ndataura zvandakataura ndiri pajuraho ipapo ndichitopfuura kuti aiwaka nai baba kana paine chindakakasiya ko mukasataura munambo muningofa neshungu tauraika uma ndichitopfuura ipo ndakapfuura ndope ndakaita simba rekutotaura nemudzimai ndikati ndaona minana yendaona kaakairi nguva dzakasiyana siyana kange kaka kechitatu futi kanga kechipiri kakasaka mumwe futi munana wechi3 ndikati
zvikuitwa nababa ako ina handisi kuona mushe chii chikunyatso kumboitika zvikanzi nyaya iyi iri kutotaurwa handiti mungoni vanenge vakatanga kuti chandovabvunza here mai Tambu chandovataura kuti zvikuitika here handichanyatsi kuzivi kuti wakati kudii asi pakazoita feedback yavakandipa vakati aiwa nyaya iyi iri kutotaurwa namai Tambu kuti aiwa vakomana please ndokumbira ruregerero zvikuitwa nababa vane kufunga kwavari kuita mukoni vakadairwa naTambu kuHarare vakafamba mavakafamba wauya wanei kozi vari kutotaura baba iwewe kutoti takafamba newana handiti muzvona iwewe ukabatwa kuti uri unoshereketa une madhimoni une zvakati zvakati ndo zvakatoita kuti ubate wana mabatiro wawakawaita wachiwadiki handiti muzvona zvese izvo zvanga achitaura zviya ndopatanga kubuda zvikati aiwa izvo zvese kana nemumba chaiye maakutonetsa mazuva ende wanga wagara watu akamboita muzukuru haagara anobva azombotorwa navabereki vako omboenda ombosara wariwairi kanzi zvakutonetsa mazuva ano kana dzimwe nguva zvakabata chaizvo kana kudya chaiko dzimwe nguva hawazodyi bama vanenge vakutoti aiwa ndiri kugara nemunhu anobata-bata handiti muzona mani munhu ane tunhu twake saka ndogona kukanganiswa akuti aiwa nguva yese ichigara tese kudai tozotanga kukanganisai nhasi umbobva anzi ndozvava kutotaura saka imi mukaona vakudai so varekerei zamai kuaavoida ndo nyaya yakazonyatsa kubuda anzi aiwa zamai kuaavoida handiti mugona kana mukazonge maakwakwasa kana mukaita seisei pamwe zvinotovaita more problem zamai kuaavoida handiti zvisvika pamwe pezvinozosvika pakuti bundu ravo riserere handiti muzvona saka ndikutaura kuti imimi point yemukutaura imimi wakazoziva sei kana kuti zvakafamba sei zvakatotaurwa ende zveshuwa zvinoratidza kuti zvechokwadi nguva yese ita tichipimbirana zvisingamboiti momusi wakati wazotura pamba zvikanzi vanga vakatizizwa namai vakanga vasipo achibva achibvantura zvikanzi ndauya kuti mumbondione project iri kumbao achibvantura azviri mukuirana zvikanzi vanamai panapo nemudzimai vangu vari kuita gadheni imwe isingaite kumba kwangu hamusikazizvozvorika because gadheni rakakavha hamumboziona hamumbozivi zviri kuitika ipapa ende mundoona takataenda tichinoona ndione pane project zveshuwa ihombe project iyoyo handiti muzvona tona makarimwa zvimwe zvikutodera diti ndikafuna tori rikomenda ndikati mukuona mugodhi wenyu wakaita open saka kana uri open like this one pemune kuti paya pavakuchera mvura paya unogona kuondomoka munhu achibva atoondomukira mukati project yenyu yobva yatokanganisika noti kana mazofira munhu manje zvinozive zvaakuita here naiba the best way kuwaka kubva pasi nezvidhina muchikwira handiti murona semunhu ndinowaka kati aiwa kana dai mune zvinyaka taibva tobatsirana handiti murona inini ndichitokudzikisire tichitobatsirana inini ndichiwakawo pasi dzimwe tichinjana zvinongoitawo zvese zvaitoita fast handiti murona tichipromota project ikuitwa nemadzimai aya handiti muzvona nemo wana wamvura yanenge yakadii yekumwa yakachena zvatotaura izvizvi asi handitori muuronga manje wekuuya kuforoma zvidhina saka toti zvidhina zvei zvitowande tichikoresa kuti tidini titogadzise nemugodhi yematauro it's a very good idea zveshuwa wakatozowakira handiti mugodhi uya apa zvinoda kuedza kutsanangura izvozvo zvingaita kunge zviri relevant but ndoda kuedza kutsanangura kuti kufambidzana kwetaiita before kwakuri neunison taifambidzana zvakanaka kwakazotanga kuchiuyayo maelection endi kutaura mushure mengu wabva Harare saka musabvunze kuti bvunza henyu asi ndakupindura ipapo pekuti Tambu akazeyeka ndiye here nyakukonzeresa uye ngatiti Tambu newanimina wake to be specific kana muda kuti titsenge pekuti Tambu sekutaura kwamuri kuti aisi vatapi venhau tinenge tichida kunzwa mativi ese sekutaura kwenyu uye sekutaura kwenyu kuti zita renyu rinenge rakasvibiswa pamedia platform saka tinokupaiwo zvakare mukana wokuzvichenesa pamedia platform ipapo ndo chaizvo zvinofanira kunge zvichiitika ende ndo saka takakupai mukana iwoyo wokuti aiwaka munhu angaroverwe musaga iye ari mupenyu ndokukupai mukana ndokupindurawo ipapo kuitira kuti vateereri nevateeri vabva vaziva kuti ari kunyeba ipapo ndiani. aiwa maita zvakanaka vakanakidza hangu timenyi yekuti building bridges vanhu vanotadza kunyatsa kupanisisa ipapa kuti mabridge ari kuvakwa anenge achivakwa sei kubatanidza vanhu vemhuri kuti vayanani vanorekererana vachirekererana zvese zvichidini zvichiitika vanenge vainewo mhosva vane mhosva vanenge vasinawo mhosva havana mhosva ipapa makanyatsa kupanyura zvakanaka panotibata ipapo
saka iva kunoita kuti isu tichiwa mhuri dai yakwanisa kuti inowakika azviona manje zvese zvemanyepo nezvimwe zvakadai zvese izvizvo mukuwaka zvinge zvichiitwa phase out handiti muona zvinge vanhu vachiwira ndokazopaya pendataura kuti aiwaka ngavaite wanano because munhu yaahama yababa semaziyeta inge ndambotsanangura mumamambo kuti izinototinetsawo manje kutoti sevamwe vanhu makawadzana kuti ngatiti baba vari kurwara kana vaita sei kana zvimwe zvakadaro zvinoitika uziva zvekuti unenge uda kuona hama dzemumwe wenyu handiti mukuona saka hama dzababa manje watoiwo wana neiyo mudzimai wacho zvinopakaita ruvengo rwakadaro so ayo inofanira kuti vanhu vange vachijekeswa saka ndamaona ndakutotaura kuti sekuru zvawaripo paya inoda kuti zvinyatsokunge vachiumbidzana vachiita sei zvese vachirekerana hungu akarwadzikana Tambu hatisi kuramba nezvakaitika nemuti inga ndakatsanangura kuti last line of defense yemunhu wese mubereki wake especially kana uri mudiki usati wakuzvimirika last line of defense yako mubereki wako handiti mukuona saka uchiona mwana achiita kana adenhana neumwe kana akanetsana nemunhu anomhanya kutotaura kuna mai nemubereki handiti mubereki wotopenga paya paya wotokanganisika zvogadziriswa paya nekuti anenge achiziva kuti ndikaenda kuna ndine protection handizvo zvino kana wachida so wakaita madivision akadaro so mungona apa manje wakundopa baba zvimwe zvinhu zvinoramba zvikuvashungurudza handi mungona zvindaibva kutaura baba wakushungurudzika vari kudini fungai kuti kana nevamwe vanga vachipindirana navo vacho vese inga ndakatsanangura kana nowana chaibai kuti hawapo paya paya pane kwavada kuenda kana kuti chii zvikadaro kuri kunhamo kwari kuendawo kana kuti kuvamokanasawirwawo wamo nezvimwe zvakadaro wana vaitogara pa vaitosiyiwa vari pamba pangu paya pamwe vachitorara nevamwe wana paya paya vachitoreka vari paone place pane kwavanenge waenda unzaenda indokiye matomo uyu worara paya handiti muzvona ndizvozvo aiva vachifambidzana vana adhesi adhesi aito kuti mwana wepano kuti aitoti makuseni akasvika pamba anenge achitokwazisa munhu wese makacharara uti adhesi auya kuma handiti muzvona mwana akanga ari operi akanga aine rudo rumwe musikatomboiti ende zvinotondishambisa manje kuti kana akuzondopinda kuyeti yakadaro izvo mai wakakanganisa vane zvito zvavo zvakabatirwa asi ngatisazosiya ipapo kuti mai ndimai manje at the end of the day ndo wakawaunza panyika nditi hungu wakawanza pamwe nepanyika nenzira dzisina kumira zvakanaka sematauriro zvavari kuita handiti muzvo zvese izvozvo havachakwanisi kuti vanorapa ronda iroroba asi ngatiedze kuti ronda iroro ripore risarambe richingoeka nekundotsvaka tunhu twekuti apa neapa zvekutotsvaga kuti apa neapa nyaya chaiyo kana muchieka inofanira kuita consistency munoziziva magara panyaya dzekutora nhau nyaya inofanira kuita consistency uye saka ndandikudaro kuti imimi nemuchitora nhau kutoti bedza hazvo zvaita problem yekuti imimi munenge muri kure kuharare zvakaitika kure remote place zvodai akamudzimba kamai kava vachibvunza kana even weraino aitaura waya kuti zvese wakawanda kana iwo kubvunza mese metabata handiti masi mese imo mukuti makadai muona uchokwadi hwacho hurimo handiti muzvo kana iwe kubvunza sabhuku kuti aufa ndogere nemhuri zvofamba sei reaction yamai wanoita sei handiti muzvo munoita sei munovabatawo sei mukugara zvese izvi zvinenge zviri paground zvichibvunzwa zvichionekwa handiti muzvo kana iko kukliniki kwacho munoita sei nana mai wakadai handiti tikuona vana vari kuita matenda zvoita kunge topa mhosva kune clinic which is well established clinic inoita basa rayo nemazvo kuti sei zvakaita saizvozvo izvi kuti tine nhamba yakati wandei iri kuratidza kuti iri kurwara neurwere hwakataurwa naTambu ndikidzokerera zvichionekwa ipapo muchingopfuura nepo munotopfuura nepo ndo pane rodi mobvunza kuti zvino munoita sei how do you look at these things zvinhu zvakaita seizvozvo vana mai apa mavanoita sei kana before vasati wavaberi muri kuitawo here zvinoitwawo nei uchingobvunza munonyatsokunzwa zvakanyatsokurongeka saka hatidi kusvipisa kwese kuti wakatadza basa because vana mhuri vane chiwere no basa ravo vari kuita but zvinoda kuti iwewo munhu wokayo kana dai wakawa here kubva mba kwavo kuzokurapa uri mumba mako hativanti yai kuno kukiriniki saka zvawakaenda ikoko waikubatsira sei handiti muzva zvese dzinomuchiedza kubvunzisisa munobuda maane picture bose zvichitobatsirawo vamwe vanenge vaine matambudziko akaita seiyayo kuti mazuva ano unofanira kubuda open even if une chirwere ichocho handiti mukona we should be very open kana uri munhu wechikuru asi mwana manje mwana anoda kuprotectwa
handiti muzvona kwete kuti vana kuchikoro kwaanenge achitofunda anofunda sei mani because iyoyi zviri kuonekwa nenyika yese zvakatonzwa nenyika yese vana vanenge vari kuenda kuchikoro ngatipoti for example awazikura ndoponoziva manje wavo kunzi havachadei kuenda kuchikoro because vanenge vachisvooredzwa kana pane zvimwe zvinhu vanenge vakunge vari kusemwa vana vakutadza kuenda tatoraya futi imwe future yevana handiti muzvona saka izvozvo manje ndozvitutatipa ngatiitei building bridges tinyatsobuilda zvakanaka ende kunyepa muupenyu kwakaipa baba kunyepa kwakaipa sekwakaita Tambu yekundinyeperai nekuti ini ndakarara naye kunyepa kwakaipa pasine kudenga iko kunyepa kusingaiti pasine kudenga unoona Mwari anorova munhu neshamu nezvakadaro marwere anoita munhu neshamu hatisi kuti anorova nenzira dzipi handiti unogona kuita munyama upenyu hwako hwese kuti munhu wakanyepera uya wakamunyeperere chii handiti muzvona unogona kungoitawo mhepo dzimwe dzinongovingawo hatizi kuti dzinobvepi asi kuti zvinenge zvii zvekuti unenge uchinyepera vanhu handiti muzvona zvinokonzera mhepo dzisipo nokuti papa panenge uchinzwa kamhepo dzinogona kuuya nekudai uchinzwa so pane mwe munhu anobva atotora advantage akuitawo zvaanoita handiti muzvona ndosaka kare sainzi usatotaurire kune mwe munhu kuti uchazviona mwe munhu anenge achinzwawo zveshuwa uyu zvonzikwa nemunhu ane mhepo dzake anoziva ubva atoti chance zvakataurwa pajekerere wanhu kuti uchazviona iye otoitawo chance manje otokukanganisa vanhu mangwana vanofuma uchiti akataura nezino pazere wanhu kuti muchazviona ndiri muzvona ndozvakafanana nezvaari kuita zvokuti unenge uchipa vanhu uchipa umbo usina kujeka uchiapa uchinyaya kuti zvinhu zvinakidze ndataura kuti aida kuti nyaya yake inzikwe handiti ende taitoziva payakatanga kuti part 1 takatoziva kuti yakutondosvika kupi taitofungidzira kuti ichasvika kuna baba Tasi asi still yakandosvikawo kuna Kanengo takatoziva kuti ndokuida kundogumira handiti muona kuti babu mai wake ende ndiko yakandosvikawo zvino saka soro yake yaitoonekwa kuti ndo mamiri yakaita mungati shasha taipindira nenguva yese nababa wake tipinde naiwo sebhuri imwe chete at the end of the day manje baba hachatombodi kutiona hachatodini akutoavoida zvimatauro zvakaita hamuwanzwa ndichitaura pai akutoavoida takutodini handiti zvakonzerwa naizvozvo kudai kwako waenda ikoko kana vakaona kuti ndozviripo zvabatwa zvakanaka kana ipapo dai wakavatora wese zvanga akuziva kuti kune vanhu vari kunonga tsoro yake akatora wese wabereka woenda nawo wese vari pamwe chete wabereka wako wese wotora wondovati jekerere pane kwawakanga waenda kwacho ivo pamwe nemibvunzo yavo vanenge vaida kubvunza kana zvimwe zvinhu zvibva zvati jekerere kana paine kusimbiswa vanenge vada kuita kuti vadini kana diva zvibve zvapere zvipiso zvemaitire zvavakuita urongwa hwakuitwa nokuti kana zviripo zvobatwa zvodini zvopiswa zvibva zvagadzirisika handiti vanhu voyanana handiti muzvona kwete kuti unombotora vanobereka mumwe ari kukoko mumwe wacho kudai wakaita hatata ngatiti pamwe ane chirwere chete andisingaziba chemwoyo voramba vachingojikikana baba wotosvika pakutovhiringika wotodonha handiti manje auraya munhu ndiani papo indirectly handiti muzvona because unenge uchipaka mazwa akaipa kuvabereka handiti muzvona wazwa akatotaura mai kuti aya kwakaenda mwana pakaenda baba wako zvavo zvachinja everything ati hapachina kupindirana kuripo handiti muzvona ende hapachina but chindinofarira ndechekuti wakanyatsa kuti zvakanaka tinogona kubva tazovengana upenyu usina kunaka please ndikukumbira kuti muvaregerere handiti muzvona kuita kwavari kuita maaction ese avari kuita saka isana tangotowa muitiro wake ndozvitanga tangochingooita asi hapana nguva yakareba zvatanga ipapo last year kumaend kwayo pendakaenda kumba tikazodzokera zvakaya muna December ende iva muna December handina kutombonge ndichombotaura navo bai ndanga ndichingotedzera izvo zvanga zvataurwa masanction ndandapuwa aya kuti wedzai kuavoid handiti muzvona asi zvinhu zvindaiso kuti ndikaenda every time ndotonge ndichitodini ndichotaura navo zvakati jekere saka ndikuedza kuvakonvinza kuti munhu wemuramba mungonanga naye ari kuno here akuita zvekutumira here chii chaizvinyatsokuitika munhu ane miti here yaainayo yekuti tinoona kunoku anouya kunoku ine another shape uko imwe another shape pamwe vane matumiriro aanenge achizviita achiuya ari kuuya here tirere usiku tinenge tiri tese ari kuuya nguva dzipi dzaari kuuya andikuedza kuaya but I failed kuconvinza baba takana ndoedza kuti munyatsopanzwise ipapo that's why I'm told you saying munyatsopaona aiwa kana nemwe pakutinakidza pachi pani pamwe amboyatsoti mai wakanga wachicontributa kuti zvinhu zviitike sezvaanga achitaura mai vanga vachiziva
iye achobvuma kachiri achiedza kurara novarume wobhoera ini handiti nevamwewo vakazengwa vachibva kubva kusai hai zvese zvataurwa izvi hazvichadini zvidzeperi handiti muswa ai tine nyaya iyo manje ndopetiipapapo tida kunyatsokunzwa kuti zvakafamba sei handiti muona eraini vautaurwa mujekereri uku anga atombosiya mazita edu nemunin'ina wangu atomboenda atombofamba neconversation mazomubvudza manje odzoka kana chinhu chakaipa kachakada chiita the first thing kana wambosangana neshumba uchienda kwanga uri kuenda uchisvika mupano apo ndandasangana nei handiti kwete kuti papaya pazokutora wafamba sei handiti uchitaura kusangana waita neshumba taona ipapapo kuti hapasiri clear handiti ndobva tapasiya ipapo aright hatataniya kudanana tozonzwa manje papa it has taken a new twist akudzoka kuna mai manje toti kana mai wakanga wariyo agent munyaya dzacho handiti saka Dhirezi rikadai rakasvika kakapana mai handiti iye wozopuwa ende aizopuwa on what terms mai wachizozvibvuma izvozvo izvo kuti boyfriend yavo kana akanga apa kuti tikutengera mhuri sei mai wasina kuzozidzwa paakazonzi akazondotengeswa ngechipiri akazengera kutengeswa nemudzimai wangu ungada kuti Dhirezi riya handiti muzvo zvaakuenda manje it has taken a new twist kuti wakandipfimba handiti muona these are two different things yekuti wakandipfimba nekuti wakarara neni zvinhu zvakatosiyana uremu hwazvo handiti muzvo right kuti fii nemunin'ina akadufa takasoenda ari mwana mudiki kwaakaenda anga grade 6 here chibva atorwa achienda kumabasa kunoitawo vamwe vanasikana vamwe vanosenza umwe handinoda kuti detail nazvo kuya aizotouya wanzi newairi achienda haakurira outside haana kukurira mumusha muya sazombonyepewa kuti zviri paakurira muya aitongoyamba achingoya achienda achidini achisenza handiti muzvo saunzi naiwo futi akutaura kuti ndakati akuapfimba ndakutaura nyaya yekupfimba mai kandachanda chidana ndakachidai angadai akabva atotika Dhirezi aine umbo nditengerewo Dhirezi handiti saka ini I was so stupid enough kuti zvinotengera munhu wendisingadanani naye zvinoitika iziti reality kuti unoenda wondoona munhu apo undomutengera kuti musina kutobheke mama atombopindirana you go to a Dhirezi petadai pamwe akati imari pamwe togona kuti edu pamwe zvinoraitika kuti you go for a Dhirezi uyoziva kuti hautombozivi nesaizi yacho yemunhu wacho kuna nesaizi yakuti anopfeka you just buy a Dhirezi wodiramba toenda futi kune mumwe munin'ina wacho ndonomupfimba futi ndoda kumupa Dhirezi iro woriramba handiti muona ndotora Dhirezi rangu ndondopa mai woenda naro wondodini futi handiti buzvo zvakaitika rini wacho mai wacho futi wondosvika wondoriramba hazvisi kunyatsokuita very logic papa handiti buzvo toda kuti kana munhu kana uchitaura kutaura zvichokwadi zvinenge zvakaitika handiti especially nyaya dzekunyepera vanhu kuti zvakazvidai zvikadai saka ipapa ndikunyaya kuti haiwaka inini hai nyaya yakabikwa saka ndataura reason yekuti yakabikwa sei Sly Media TV, building bridges.